Ndiyo jeje notona kama Dzedu. Ah, Dzedu vana vakurusha. Yazogadzirwa baba location. Kwatara bika tomaziva. Quincy baby. Quincy uyaudye yatidye Quincy. Warova inda uripi ndikuona ma streets mazana tisikuona kuno Quincy. Zviri kufamba sei? Yesi Joe mujiri zviri sei? Okay guys, tanzima kuzviponda iyo. Tadzoka guys. Tazenge taperigwa ne-airtime paya. Saka ndavapa ma-diapers aya nejuice yawa tavatengera yaya. Saka iko zvinoita tirega timbozvise munhu anoenda kumarokesheni kunonzi kugasi kuno kwatiri tikukasi kurokesheni. Saka nawasha kurokesheni ka unombodlawo zvekumarokesheni. Tikudla sipatlo mukuona ichi chunhu chakaruma nyama ichi. Mira mutaridze ichunhu ichi. Muri kuona chunhu ichi kaichi. Chinonzi sipatlo ichi ndo chinoita tisauye kumba ichi. Icho chichi. Chingwa icho chichi chakaruma Apollon French, chikaruma cheese, chikaruma zai, chikaruma Russian, chikaruma machips. Chine ocheri. Chikaruma acha. Nemazai acho. Anoona. Saka tiri kurokesheni iko zvine zvikukasi. Tatembofura nekuda bamwe timborova sipatlo. Anoona. Saka tumbola sipatlo chinenge chakaruma zvose. Anokuona chakaruma nyama, chakaruma zvose. Muri kuona ichi. Chine chakaruma zvose ichi guys. Icho chichi. The reason kuti kafunga kuenda kuZimbabwe ndoti hatigati uiko togara kuno. Tiuiko. Anoona. Mukuona kuti vatozviponda nesipatlo. Babudire mukuda kuzviponda nesipatlo. Amona. Saka guys chipatlo chinenge chine zvose icho chichi. Chamona chakadai. Saka kana uchichiruma kana uchidla sipatlo guys. Mutidla sipatlo guys. Ichinoita zvokutoruma kudai. Oda kuruma. Uchidira. Uchidira. Amona. This year, three zachaya. Kuanida kwa kula ndola sipatlo. Ndazona ndakafasta kubvazuro ndakafasta svika tiri again. Zvekufasting tozozviona kana ndakukontinya na-7 apa. Saka ndomarumiro anoita chipatlo kana uchidla chipatlo andika unoruma saizvozvo. Hazvidi kuti uchiruma hafu. Unoita zvokunyazodai. Uponda nama. Weta uyazo chiponda. Diet ndozozviona member asipatlo. Diet na. Ndozviona. Weta uyazo chiponda paleshi. Amona. Ukanangola chips raga mungu kunangola machips oga. Amona. Lawo. Fa drink ba atina mare drink isu. Yeti. Atina mare drink titangoita mare sipalo yeti. Icho chisipalo. Chamuri kuona chikota ichi. Chinoita 20 rand chakazara kudai. Mukuna chakazara. Chita 20 rand. Saka unongola sipalo yako yomwa mvura wotinovata. Wotorara. Amona. Sipatlo hairumi mbijana guys. Musarumi mbijana sipatlo. Mukarumdla mchidara sipatlo. Hasiriwo maligo ayo. Maligo espatlo. Daiti tambomira tozotanga mangwana. Maligo espatlo. Guys, unotoita zvokutoruma ka1 kutoruma kudai. So unofira hapo. Mtongo hapo. Kulango kufira hapo. Kungoro kufira hapo pasi pale baba. Undangoro kufira pasi pale baba. Ndiziruma. Onda namusa soja. Mama hona. Panze mukuputika sister. Kana William
unoziva andili spatlo ini ndakasa kumakwidla kudhara bandapindawo kuno kune kuziva kuti kukasi kunorwa masipatlo ka ndati kana zvedaitika mbesa pasaidi pane panengafuta ne1 day kuti ndala spatlo ndotofuta imindire game regai ndile spatlo kuno kundo kwazvinonyatsorohwa spatlo indi nonaka spatlo yake ahana kuisaletisika bamnini aibinda But cheese will it is. No, spatlo They good news. nespatlo right guys inzwai guys mai vava tavapa juice yavo nemadiapers handitika asi zvandikuona zviri papaya guys tazombotaura nemashamwari avo pane mashamwari avo tasangana nawo tichibuda muspa uko handitika mashamwari amai vava akataura nesu akatiudzawo zvavatiudzawo hazvigoni kuti ngataura palive handiti asi kwaidaiti yakuramba vanina ndisikuonda ndikuonda ini ndikuonda ini guys ndikuonda ini so inzwai guys saka vasikana vaka I think chanditu chiripo ka guys ka handisi kuziva let's consider this anditi tambudzai saka ndoga kupai feedback nokuti kwai ndiri kudla ngandizvidlire iwe shamwari chandoziva padiaries kana uri padiaries aumbovati nenzara unengokona chiva nenzara unenge wakanyarira usina kumboudza mumwe wako mudiaries uchawari ndine nzara wakangwana unoudza lokutengera chikafu nangasazvinao ngoko haka handikuleya ndiri kuti kainonzichinese neshora amene tinenzi kudikota amene saka ndiri kufunga kuti guys I don't know how about mai vavaka tivaendese unonzi hospice kuhospice muno munozviona sei because pane shamwari yavo yambotopasajisine kuti landlord asitombovada pamba pawati kwanzi vhiki rino ripere vabuda ende condition yavari yayaka handisi kuona paine any landlord anogona kuvatakura sezvavari izvozvo because havachafambi handiti havachafambi mumba munenge makangozara chitsvina and things like that animaona so I think nyaya iripo kotikaita zvokuti kune hospice iri padhuze apo mangwana yataona todzoka tienda kunoona kuti vanga vagamuchira here ipapo kana vachivagamuchira ipapo nemaedmo hambodoni ne1 day otodzoka ne1 day akunyepa ndopandalaspatlo kana tsakumba guys ndosvika ndoita masitups angu guys ndosvika ndotora skipping rope yangu ndotamba naye kuti zvandadla zvezvo mafuta zvidoni so guys todii hazvisina nere zvehospice because kuzimbabwe kwacho kune challenge mainzwa kwanzi ngavauye nemunhu anovabatsira mwana wavo akachinja nhamba haachabatiki ivo mabhururu avo vari kuti achiramwa pane mitauro iripo yatanzwa vari kuti achiramwawo mabhururu avo anga achivabatsira saka mai vava for now I think she's left maybe nemunhu atifonera uya hapana kumira musha handizotoita sei guys ngoti kwai ndakafuta hamusi kuti zvimatama zvapera zvimatama zviri kuti azvipera izvi zvimatama zviri kuti azvipera izvi guys ngoti kwai kufuta kuti kutoslima animaona saka toita sei guys how hanzi hospice is it not expensive I don't know ndikungoweya maoptions ndikungoweya maoptions guys handizivi ndikungoweya maoptions vamnini hanzi is he married mashambazvo wacho vanobvuma here because mai vava vaingotolet guys vanozviitira varipo paya vanozviitira saka kuzimbabwe kwacho nawo kutransport moboys achabvuma here kuti McDonald ndozotanga ndwaiti ndotanga mangwana kuseni ndotanga nhasi manheru ndasvika kumarokesheni ndikati ndambotenga sipatalo ndoziva kuti kukasi kunobikwa masipatalo anonaka kumarokesheni saka ndatambira ikoko andati ndimbodi ndimbozvionesa nesipatalo waona ngangopinda murokesheni roga kudzoka usina kudla sipatalo unenge uchitowaite so zvomwe zvedaiti zvona mangwana zvedaiti nhasi tomboda masipatalo ngoisina uzvidlira
Saka spado. Mutatoje energy. Saka guys, toita say vanogona kuwana hospital kunzvimbo kunzi ngavaadmitwe kumahospital ekuzimbabwe, but tinowana here transport inovatakura sezvavari because vari kungoita tsvina paya, vari kungoita tsvina ipo paya. Lisa handizivi Lisa, I don't know, handizivi, handitombokomunicate nemunhu ari selfish kuda kuzviuraya munhu anotsvaka upenyu, handizivi. Mavis munhu anozovachengeta kuZimbabwe uyu anozobhadharwa nani kusvikira kuinda kana vakarwara tongoti gore rese vanenge vachibhadharwa nani. That's another factor tofanira kuti tiise into practice iyoyo, tiise patable. Mukatiwo munobhadharawo musingazojambiri, then we can consider that. Nokuti kuzosiyiramo munhu mutoro yamunondisiyira madairies yakawandisa. Tinotanga program chinzi tangai chakati tozodai pamberi apo vanhu vobva vatizaridza kuti disappear. Inini manje ndine ndakaita fofara ndinotaura nyaya dzokuti tozodaika ndakumanikidzwa kuti ndakuindawo off budget kuti kumba kwangu kuti ndikave gap repaya apa tinenge takaita zvinhu zvazviya antimazviona. Saka kana muchiti munobatsira tinoita nokuona nokuti tinozviita vanotsvagirwa munhu anovabatsira chididi, munozobhadhara here mari chenizobhadharwa here, ndo pana inyaya ipapo. Panotizosiyira munhu one dambudziko kuti nengera kundiomera ndiri one kuti ndichazokudzai kuti guys ndaomerwa paipa pamunenge muchida ine hangu handizogoni zvokutaura ndogona kuzonyarara, anomaona ndenda kuzongonyarara, but toda kuti tibvumirane tionesane. Guys, vari kubvunza vari kurwara nei, havana hama chichichi. Dzokerai palive yanamboita 1 hour ago munoona information yese iri ipapo. Information yese iri ipapo. Sharon Makaure VD dzokerai pa part 1 yanamboita 1 hour ago munoona ipapo nyaya yese naivo mai vacho vari ipapo munovaona ipapo. Zvese munozviona ipapo. Right. Kumashamba zvokwacho tikavawana guys tinozoona netransport yekuti vainde because tatafunga kuti mangwana touya kuhospice iyoyo totaura navo tonza tanovabvuma here, kana vakavabvuma tovaisa ipapo handika then todiwo tosiyana nazvo topera chingonovadongorerawo tichidai because vane mabhuru avo vakati wandei ari kunoku, ndatozonzwa wangu zvakawanda wanda, vane mabhuru avo vakati wandei ari kunoku andimaona. Tikangovawanda chinoti landlord ati by the end of the week mbama vachadi hanzi chero kunotora mvura patepu chaipo paritoramba landlord tisena nemvura yangu handichadi, andimaona hanzi landlord atojambuka kuti mvura yangu cheche handichadi sena nemvura yangu hachavadi pamba pavo, ndochokwadi chiripo. Ende munhu asingafambi, munhu asingadii, ende vari kuitira tsvina pavaripo paya, ende mwana wacho musikana ya asi kubvisa tsvina, mabhuru ndo angachinjana kuuya obvisa tsvina vodii. Saka mabhuru vacho zvaari kuita achiramwa kudai, that means mwana yetsvina anongovata mairi imomo, ati muri kuona. Saka handizivi kuti toita sei, timbotanga izvozvo. Sipata yakunditemera kupedza Ai, ganha, mas eu tenho uma graça junto. mai vazimbati manje kana family chidaro toita sei, what best, how best can you do todii the family is being difficult, isusu tingori kubatsirawo toita sei, hatitombori family yavo tingori kutongobatsirawo toita sei. Mbofona inamba ya pabeli
Oh. Vaisa kuma WhatsApp vese vanyora na message WhatsApp mchatasi sanaenda ku WhatsApp mchatasi sema imagine sanaenda ku WhatsApp. Hanzi kumashamba show vanobatsira munhu anenge auya nehama yake ichimbatsira pa side. Saka topa that by the end of the week vanenge vakukandwa panze mai vai. Saka poitwa sei? Nyasha chiro chidaita shamwari nombochitawo mbodlawo iwe ndiwadi ukasaka nezvinonaka urga kudla shamwari ine zviro ndakatola maprawns chaiwo ndakatorova maprawns atengwa neumwe munhu akati simeriro vai ndikarova mboyabiya Elsi idea yako yakanaka chose but munhu yanenge achida kubhadharwa kawo munhu yanenge achida kubhadharwa munozobhadhara here? That's $1 million question. Munhu anenge zvakanaka chizviti vainde vatsvagirwe munhu variko but munhu yanenge achitoti ndiri pawendoda $80 kana $100 munozobhadhara here? Ndo question hombe iripo. Tinozobhadhara here? Pakaipa Godzi William munozobhadhara here? Toti ndikiri kuZimbabwe vainde tamanager kwana transport noti anga vauye vachiita china kudaro vaende andika vokwira voenda kuZimbabwe kwakuya anditika munhu yawo yanenge achida kubhadharwa munozobhadhara here? Ndo pekutanga ipapo. Ndionereiwo onaiwo zvitagwana uyu mira ndikutaridze ndionereiwo moti ushu ndionereiwo comment ndionereiwo comment hanzi mbovatorai mugare navo vanozoenda ndovatora ndogara navo ndinogara navo kupi haisi hama yangu ndinogara iwe vatore Annabelle iwe imboya vatore chimboya kuno kuvatore ugare navo iwe Annabelle Masivanda chimboya utore iwe vatore ugare navo iwe Annabelle Masivanda mningina iwe kauya kuno kutokuto ombouya kuno kurasembe kugare namai ava uchimbovapepa techiya kuzokuona mningina anditi ndo kuita moyo kanaka kautobatsira ini pangu ndabatsirawo ndagona ndatouya kuno kwanti ndashandisa petrol ndikauya kuno kundikadididi anditika ndatoitawo pangu ndakutotsvagawo masado iwewewo anditika iwewe semudiaries ane rudo anditika pane kuti uramba uchingoti sisimeli zvakati itai zvakati uchingoisa mutoro pandiri uchingopa sisimeli mutoro iwewo sisimeli chindisirai mari yebhasi ndiuye ikoko ndizogara namama ava ndichivagezesa ndichivabvisa tsvina ndichimbobatsira ndozodzokera hangu kwandogara time Annabelle iwe Annabelle chite unogarepi ndinobhadhara mari yako yebhasi pakombi mangwana wokwira iwe yakuno ndokusira mari yebhasi wokwira woya kuno iwe umbogara namama uchivachengeta ndenjiya kuzokuona ipapo ndenjiya kuzokuona ipapo iwe ugere namama uchivagezesa uchivaita zvese ini pangu ndaitawo kandazuza zvakaomazvo mwana wake aramba Miss Jones mwana wake ati handiende kuZimbabwe aramba ende baba vemwana anzi ari kuramba nemwana wati mwana wangu aende kuZimbabwe maikwaisi vatorei Mrs. Mele hati badhairiza vatiri kubatsirana ini kana ndisagoni kuvatora iwo chivatorawo andoona kana kuti wochiuya wogara navo kunoku toonesana ndashingita ngachipedza pamwe Machideda. Belatiza. Uma. Olha, deu a tureira, caramba. Vai de boa tureira, vamos querer não. O João não tirando do
Roma. Roma, never did that. Mwana ne 12 years aripo. Mwana aripo ane 12 years. Mukuru ndiye akaramba. Akati zita nemakore makana sanza ane murume wake nemwana. Saka uya atochinja namba yake. Akati andikwanisi kuvachengeta because vana unichengeta ndiye mwana mudiki saka atochinjawo namba yake. Achinjawo namba yake. Saka ndo zviripo. So this is it guys, Twitter say but tinoda kupera my manch 27% tinopera my manch. Saka ndafunga kuti nini Twitter izvo guys. Because tapedza ku last part takuinda manje. Tapedza ku last part takuchinda kumba. Ndafunga kuti Twitter say izvo guys kuti todi to babata toenda ku hospice mangwana. Tonza kuti hospice inoti chi. Apasi sina William ndo dzega ndamba dzatapiwa dze hama idzo dzedzo. Saka ndingokuhopa kuti manheru I'm just hoping kuti manheru namba yatapiwa ku America ishi inogona kudini inogona kuzobatika andowana because vanenge vamukawo but vamuka maniko zvinezvi handiri vana vamuka iko zvino ku America so that kana amukawo akwanisa kudini tione iye sisi oro mningi meno toona toronga naye kuti tingazvita sei kuti vaita sei sisi vake kana kudini hanzi mwana ngambonotesta andizogoni kutaura kusvika ikoko ini nangu handizokwanisi kuti ndinonavire kusvika ikoko zvatinogona kuita tinozodza mabhururu amai vacho kuti vadi tokozodza kuti vaencourage mwana inde unotestwa inini personally handizokwanisi kumirira kutaura zvinhu zvakadaro kuti nditi titora mwana munotestisa panguva ino yavari handikwanisi. How come she got so sick and she stopped taking her meds? I don't know now. I don't know. It's something that I've heard. My friends have kuti vaka stopa kutora ma medication. Vaka mbomwa vaka stopa kutora ma medication yavo. So I don't know zvaiitikawo. Handizivi hanzi noti pavaito mbomwa pacho papa munhu aitombotsvaira mubachidi aitomboma nonga akazara akaungana ari pasi pemubhedha. Handi muri kuona. Saka zvizhinji angu handizozivi. Wona munusho iwe kuyakata kuvesera udaza pane stop sign zibenzire munhu anti mazvona saka ndisi kuziva hangu ipapa poitwa sei. And she needs counseling as well. Nenda counseling. Ani guys, I think maya vari kunzwa nichi 2 months mwedzi 2 months vachirwara. It's obvious pavakaenda kuchipatara vachitonotaura kuti vachirwara vachizokudzwa kunzi mukurwara nechirwere chipi vachizopiwa mapirisi and what not. Obvious counseling vakatoitwa. It's obvious hapana kuti clinic kana hospital nyangosvika yongodidi hazviiti. Vakatitwa counseling isusu guys titongotaura nezvenyaya ichi yekuti toita sei tivabatsira chete zvezvimwe zvana counseling ngotaura kuti obviously hospital yakatoita because hatisisi tanga kuvaona nhasi vachirwara kuti vari kurwara vakatobva kuchipatara kwese uko vatove nemwedzi maya vachinzi varodi vari kurwara saka it's obvious macounseling and what not inoona kuti vakatopiwa kuchipatara animaona vakatopiwa animaona vakatopiwa kuchipatara macounseling SI isusu chedu chede kungoonesana toita sei toenda toita sei tovanisa kuhospice here uku kana kuti vari toenda kuZimbabwe but kuZimbabwe wedu tinenge taita rombo rakanaka chaizvo kuwana driver anenge achida kuvatakura nestate yandaona yavari tinenge taita lucky driver anogona kutongoramba handimaona saka because havagoni kufamba vega havagoni kumira kazhinji vamadriver chero tikabvunza moboys anoti ndoda munhu anofamba wokuti achizvinira kuteleti ega handimaona
ndiye munhu wanenge achida. Mukurangarira incident last time yaya incident yabongi muchikuirangarira incident yabongi yaya yekuti akasvika azadza kombi yese netsvina aitira tsvina kombi yese. Handakuzokudzai, handina hangu kukudzai ipapo nokuti ndakangoudzwa inini nani namukoma Mo Boys ndikabva ndangozvinyararawo. Handimaona paya patakaendesa bongi paya asingagone kufamba asingadi paya akasvika anzi kombi driver achipenga zvisingaiti. Driver achipenga zvisingaite. Handimaona achikombi yese yakatoenda musvika akaisa kukawashi mota yakazara madhodhi mukati. Handimukuona ndozvandiri kutaura hangu izvozvo. Ndinopfuura nepana pro wenyu tionoti pakaufa pane rufu here kana kuti pane rufu andimurozvona mota idzi dziseri pamba idzi pane rufu apa awana machona ka machona pane rufu kashayika mufunge sekuseka katambukusheka sekutamba sekuseka komana 2 minutes gone covid ipa covid yeah. Good point ratidzo apa wataurawo zvine musoro ratidzo Michael apa wataura zvine musoro apa kwete zvawambotaura paya apa wataura zvine musoro apa kuti nditsvake nhingirikiri panapa nai unaiwozi kumba iyo nai vazere manesi panapa nemadhokta kuti tsvake dhokta kana nesi anomboya panapa handitika animaona iwe anonzi Monica Sandasani pamuromo amene nyaya dzake dzanenge achimutaura anoda kuanalyza zvinhu nenzira isinotaura zvinhu nekudza watinenge taita titaura zvinhu nekudza watinenge taita iye anoda kuanalyza zvake nezvaanoda kuanalyza kuti indidaire nandiri here mukombi nai was I there in the kombi? I was not there. I was just told kuti mota yese yakasvika yazara madhodhi kuda ndofunga aiti kana akaita tsvina ochifta apa oenda apa naiyo taxi handizivi because remember vaingori nebhodhi chete bhodhi yake yakadhonzwa nemota yakadhonzwa nemotikari saka iye anga ari one kumberi driver ari kumberi kwesiti saka ini zvakaitika ine handisizivi ndandisipo unoona ndandisipo saka mibvunzo zvinoanalyzwa neuyo anonzi Monica Sandasini zvoto ndichishamisa dzimwe nguva because ini mukombi ndandisimo indoita zvinhu ndakaudzwa namukoma Mo Boys anditaura palive zvandakaudzwa naye mukoma Mo Boys kuti mota yakasvika yazara tsvina handiti so ndisingazivi kuti zara tsvina kwayo ndiko kuti masiti ose anga azara tsvina here kana kuti ipapo pacho paanga ari papo ndopakanga pazara tsvina unongozivawo figurative speech kana vanhu votaura it might be kuti maybe paanga agere papo ndopanga pazara tsvina but kana tongotaura savanhu handiti tongoti kwakazara madhodhi andikazvona so timbotsvaga dhokta anouya panapa ambotaurira vanhu nyaya yekudefaulta iyi manesi muzere panapa manesi makazara panapa muripo manesi tachikumbirawo pakaita hwana nemweya wamwari ambouya adzidzise vanhu nenyaya yemapirisi andika auya adzidzise vanhu nenyaya yemapirisi kuti mapirisi aya anomwiwa sei andimazviona ukamasiya chinoitika anditika I think that will be best papo waita ako Michaela nasinambozvifunga izvozvo nasinambozvifunga Michaela waita basa saka vedweka manesi muripo apa manesi muripo apa madhokta muripo panapa please ingokumbirawo slot yekungotongoya panapa ndokumbirawo slot simeli mumbodzisa vanhu nenyaya yekukosha kutora mapirisi ako vanhu vazive kuti HIV AIDS haisi death sentence handitika chingoripo nchekuti munhu tora mapirisi ako sokudzoka penga Monica we sekudzoka unenge wangoita handimaona asi Monica ndoda kudena chaizvo ndoda kunyatsondidena ako asitazvodeniwa zvacho ungandibvunza kuti kwai kombi yese yanga yazara madhodhi zvakafamba sei ndaipepo here muzati ndikuti kachifunga ndoda kutoseka zvakaoma mugare muchiona makomenzi akaringa chikweza musikana yeyu ndozvanokubvunza zvokuti iwe unongotaura zvawanzwa wongosipo saipapapa kumadhodhi kuti ndandisitomboriko zvakaomazvo ndandisitomboriko kokwaitwa chi zvese izvozvizvi mota izvi how is it possible mota yakazosvika yazara madhodhi inde handisipo I don't know
Oh no, I was not even there. So much. Someone called. My dad is sick. Adari my pain killer. Unokuya pana bhoga tsamanga. Unokubvaruka kuseka so mwanuka. Ini zvondikona ndimakasukwa sei. Zvondikona ndimakasukwa sei. Zvondikona kuti madhari zimakasukwa sei namwari wenyu. Zvinoza munonge mchikotaura soka. Zvongo unokutoya kune stress yako inotopera nema comments jete. Lokoma. Sure kwai mutaise yakanyadzana madoti sei kombi. Indira handisipo guys. Indira zvanakaudziwawo. Zvakoma zvo. Kwanzi ndichitsanangura kuti mota yakazara sei doti. Ndandisipo ini. Christine bata maadmin bata andiselina kana kuti cheri poki kana Gordon. But Tatelisha sanogara dzisenya dzeedzidzi. Tatelisha sanogara dzisenya nyaya dzeedzidzi. It's just that kuti hatidi kudzwa chokwadi ende Tatelisha panenge chara panitoga zvine musoro atende kunoungana. Tinoda kana pachitoga zvina basa. Tatelisha kana chere makoe vanhu munenge makazara kuita nyuchi papo. Anditi kana chara nyaya dzine musoro dzeedzidzi hamudi kudzinzwa. Animaona because zvinenge singakunakidzi. Ngatidzidzei kuti pamalive anenge achitotagwa zvine musoro unozobatsirika mangwana. Animaona anogara chisenyedzei vanhu izvodzidzise kuti ichi edzika zvididi anga achidzidzisa Tatelisha but amuzariko amuindiko amudi Tatelisha ari peji rake anongoti anogara chitaura una anombodzidzisa vediwe achitopa mufananidzo kuti ndandatofa inini ndandatoora makumbo ndandatodi anogara chipa mufananidzo wake chechewo andimaona anopa reference yake hapi reference yeumwe munhu animazviona kuti ndinotora zvandoziva because I've been there ndakanga ndafa ini nditori moving grave but atidi kuenda kunoteerera panenge achitaura paya tinoda kumirira panenge auya nekuti ndauya neguwa rameli maiwi kunozara vanhu kuita kunge guwa rameli racho richachinja chinhu chero mukariwa kunge richachinja chinhu mukati meupenyu wenyu kungohwa mosiya zvakana basa kungohwawo mosiya godha ndereshuwa kana nderenhema munongohwa zvosiya hazvibetseri ngatimboteererewo kudzidzai kutevererawo malive manyuwani anenge achitogwa zvine musoro ngatimbodzidzai malive anotogwa zvekudzidzisa cheko batsirikana ramangwana harizikani and anotora information knowledge is power endai munotora information ipapo zvinhu zvakakosha stereki unoona zvinhu zvakakosha stereki pana wemai vakanifonera kusora nezuro handika kuna wemai vakanifonera kusora nezuro vachitaura nyaya yekuti ivo vaiconfusika the two pane munhu akavaudza kuti imimi aiwa vakaenda kuchipatara nditi vakati vasikani vakanza nemafibroids handitika vakanza vafa kuita operation umwe munhu akanaudza kuti musawe mafibroids iwaye isare mai vangu vari confused amona havatozivi izvo zvinoda toya netopic yo yekuti thank you Ramai mashandudza ndimuri kuzwa Ramai zvakutaura regai ndipine comment ya Ramai munyatsoona munoona verengai comment iyo zvinhu zvakakosha kuteerera malive iwaya mane musoro ngatimboita tichiteera ese tomboenda kumakuhwa tomboite parutogwa zvine musoro toenda pano zviri kudzidziswa toenda pari kusekwa toseka tichingodaro andimaona zvinotibatsira mumaona ngatimboenda esi muchemberereni ngatiendei kwese guys kunotsvagwa zvinhu zvine musoro info tisangongwarira pamakuhwa chete kuti kwai nekuti pari kutukwa nhingi tichinonakigwa ngatinakigwei kana tapedza toendawo kune zvine musoro tonodzidzawo information onai vanhu vari kufanira kushayiwa njere kushayiwa zivo cheko tiri kutofa mai vavo vanga vachi vasangada votoconfuswa brain nditoziva kuti imi maimi indai uko kuchipatara munosviniwa mafibroids aya munobvisiwa sare isare kana madzoka mozoya mochekwa sare vatoconfuswa brain nevanhu nenyaya yekuti vanga vasina information munhu wachaivaudza kuti hada information ini izvozvi ndiri bhizi kurisecha nyaya yesare iroro ndiri bhizi kuriresecha kuti ndinyatsokuzoya ndichikuudzai kuti vakomana sare rinodai kuti muzive asi kurisecha kwandiri kuita nemiwo zvinhu zvamunogona ngorisecha ukatoziva information yako handimazviona so
Umana battery rangu rakupera. Saka mangwana guys, inini chazoya live yangu nchaya manheru. Andichika. But please kambewe, oh thank you. Ndaivepo dia ndave ndisi tema china ndandisine musikawo ndasingawe ndave ndichiwandirawo kumakuwa iko kuna namvenge. Ndandire lidwa kubvenge wamakuwa sha ndiri biggest bully shamwari tema yachona. Andiwana. Saka instead kuti ndifambe nekuita zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinobatsira umwe munhu zvinotobatsirawo neni wacho. Because pachiuyana andisiri nachidzisawo mwana chidzisana andiva na mama Gladys ndikutodzidzawo nameno zvana zvaameno zimweya sure kani ngotiwo Satan. Ameno Satan ranga rakandigara nekuti akazokungopuwa nyaya dzavanhu nchingoposta kuti kutsvakana nemakuwa kutevedzana makuwa. Asina mbovhera akandiwedzera kana sendi mu account, asina kumbovhera akanditengera kana chingwa, asina kana mbovhera akandisa kana chinhu kuta kumanya kuzvivengesa navanhu nokuda kwamakuwa enyaya dzavanhu. Kana ndiwo wako ushiwavhunza ako kuti waimaivepi shuwa simeli ndaivepo asina ndichingove rubbish yomunhu nonsense kutove zvangu rubbish isina kana basa. Aiwa live yagara iriko mangwana, live ndeya mangwana zveni guys, nandiwi live nhasi ndatongoyawo because panga pane iyo yanga ndaita emergency ndafonekwa anditi kuti vataure nyaya yavo voga, otherwise live yangu iriko mangwana. Ende mangwana guys mumeka short chi makakokana mangwana ndichika tinenge tine bachelors ichi anzi bachelors party ne kitchen party asi before tavaitira kitchen party bachelors party vana ava vane nyaya yavo yakakurisa yavachenga vachitaura yakazokuita kuti ndiswe pakusuggesta kuti no imimi nyaya yenyu ndiri wana ndingaikwanisi. Nyaya iyi ngaichinda kudiaries ndochuya netopic yekuti bachelors party ne kitchen party zvenyu kuti zvenyu zvinyatsojeka because apakaipa. Saka mangwana momeka sure kuti you are there andichika madedza vamwe. Aiwa Moniki nasazviti nasazvichaiti. Aiwa makanaka aiwa ndakawanikwa nyasha shamwari ini nyasha ndakawanikwa ina ndiri kunyepa nyasha ndakawanikwa anditombodi kunyepa zvangu nyasha ndakanyatsa kuita kuduridzwa mwari vakanditi zvakwana ibva ako uri kuitei vakanditongesa mwari ende vakanditongesa the hard way guys. Ndikuda kudza kuti imba yangu yakaposa yaparara nenyaya dzekumvenge uku. Imba yakaposa yaparara makambona kuti munhu unorambwa wachembera hazvina pazvo zvikuenda konza ndachembera ndagara pana pamakore ako unongorambwa yakaposa yatorambwa ndatorambwa nenyaya dzemvenge dzochidhuka zvino. Mai mwana secret dzimumba umu ingoita zvinhu zvotsika nemurume wako pafeyafeya izvo zviso ndiritoriwo kuma h ngade nditoriwo kukriteria yema h izvozvi nditoriwo kuma h yo ndiritoriwo mahure kwabhubhu nekwaitaterishasi kuma h uko kade nditowirawo ikoko ndiriko tichingosundana tiriko zvino zviri mazirewa yam tichatozoona zvidhara guys watozonyengwa nezvidhara uye bodo wediwe chivo choitika aiwa kaindopinda ivava ndeve fiber kade ndiri kuma h unenge utozonyengwa nezvidhara mai mwana zvinakana ndibasara sezvipa Facebook apa warambwa nemudhara wako wakabva naye kure mai mwana imi hazvipamwi zviya hazvipamwi hazvipamwi zviya kweiwo my enemies for what dololo for what sure dololo mangwana na 7 time dziri dzemazuva ese mangwana na half 7 mangwana na half 7 ndaive nonsense guys kondombonyepa nonsense rubbish muna muromo uyu wanga kuti lasipato uyu waibuda futi uyu zvinotonyadzisa ndikazvifunga izvo zvindodo wakunyara chaiko wakunyara zvoda chaiko muromo wangu wamunoona uyu uchitaura nemiko zvinochitamba nemuchiti saka ini chizoti ndikaona vafundisi vanonzi vakanga riri mbavha rakabva kujeri rakatendoka ndozvibvuma because inini kandotongotiwo ndakatobvawo kurubbish uku nonsense ndikawanikwa jesu. Saka kana inini ndikadhauta vamwe indakawanikwa nyasha sei kana chida zodhauta vamwe saka ndichizvibvuma initi mondi dzakaenda jeri dzoka chiparidza shuwa ichokwadi muromo iwoyo muri kuona uyu wanga uchilasipatlap waive futi rubbish nonsense maibuda dhoti chairo muromo imomo mazano ndichatogoni kana kutuka vedu uya ndichatogoni zvakatobuda nditoti ndamwari kuti ngazvinde ende zvisadzoke ngazvinde aiwa ngazvinde bamnini ngazvinde ngazvisatombodzoka zvazvo kana ndichagoni kana kutuka bamnini handichatogoni ndaiko zvinyadzi zvaibuda muromo uyu bamnini ka unohwa kunyara zvinyadzi zvaibuda mumuromo zvandaiburisa kana ende ini ndasingaiti ghost kani bamnini ndasingachanzi ghost nefesi yangu dai ndaituka zvinyadzi zvokuti unozotukwa ini zvino ndoti kazvifunga ndoti nhai mwari nhai jesu
kongoyeyo maivepi nai mwari wangu ndine here ndaitaura zvinhu zvinchituka munhu munoziva saka akuna mose rugare asi hazvina kidzi mafruits tinovatengera mafruits tinovatengera mafruits aisi nyaya guys but rangu rakupera guys ndakuinda saka ndangoti mangwana mozotaza ndichaita live mascati ndichienda kuhospice kwachikoko bamnini tichapinda navo bamnini vakaviga foni tiri palive kuti tinzwe tese kuti vehospice vanenge vachitipidii andi kuita kuti kana vachinge varamba totangira ipapo tichapinda tichaenda kuhospice masikati mangwana nabamnini totangira ipapo tonzwa kuti vehospice vanoti kudii kana vabvuma totangirawo futi ipapo kana varamba futi still tongotangirawo ipapo anomaona saka mangwana tichaita live kabrief live pascati tichaita live mascati mbosiya bamnini pamba pava mbosiya bamnini padheni pavo mona saka tichaita live mascati then tozotangira ipapo anditika bamnini saka mangwana tienda ngoyo mutisendere namba dzemunhu wekuamerica sisi vacho vaya kuti tivatry time aiwa dziri pafoni munisendera pawhatsapp musakangana munozida kuziva kuti munorivara zvekuti dukana mapinda mubaumu mukaona makumba amainini makutokangamwa zvasamba kukangamwa kakuti ndikuda namba handiti saka ndokubatai maita basa batana tomorrow mangwana ndisati ndauya mundifungidze matembe enyu ndichisimuka ndichichiri kumba mubve mati gules toenda nguvai kuhospice kwacho ngatite zvokuma 11-12 ndire chizve vanonochengeta munhu weko aiwa kunochengetiwako handiko zvino zvatina bamnini hatina kachoisi because baba pai havasikudiwa mauchinswa by the end of the week ngavabve tondopa tinonohwa kuti vanoti kudiko kwamangwana zvakaitinohwa bye bye guys ndakuinda guys ndakuinda guys tosangana mangwana chaenda kuhospice kwacho kotinohwa kuti zvakamira semuri kuhwawo bamnini kwai kuhospice ndekwokuti kwai vanhu vaende kunofira kuhospice ina handifungi udaro ina hakusiko kuti vanhu vanochengetwa here hospice kusvikara warikafa handizvo here amene kuda ndinisingaziva hangu amene pamwe ndindisiri kunyatsoziva amene bamnini scheme rami zve guys bamnini scheme yangu bamnini timu rangu chairo munoziva inini I'm better kuwirirana nevakomana than vasikana vakadzi I'm better kuwirirana nevachi hanzisi right saka toti kwai izvo heya akazokuti vanenge vachichengetwa kwavachirapiwako saka guys muda kunzati vanhu vasaenda kuhospice hakuna anodzoka imi ndozvamuda kundudza kuti vanhu vasaenda kuhospice vese hakuna anodzoka kana 1 vanhu vese vanongotoenda unokiitirako ndozvamuda kunditaurira ndozvamuda kundudza guys kuti munhu wese aenda kuhospice hapana munhu anodzoka guys bhati rangu rakupera ndisara ne14% saka mukuti kudiko mukuti sako saka hospice kwacho zvakaomenga muna zvandokudza kuti knowledge is power munhu endotoka kuti kuhospice unonochengetewawo uchinzimwira mapirizi ako zvosina vanhu kuchengeta kusvikira wapora wodzokera kumba kwako zvo kana makundudza kuti kwai kunonofigwa vanhu saka ndodii guys toita sei kana mchiti kwanzi kuhospice kuno vanhu vanomufirako ndosiyana nazvo here saka ndodii ndosiyana nazvo here guys zvehospice todii ndosiyana nazvo here zvacho ndosiyana nazvo here
guys ndosiyana nazvo here reta sei zvamati ndiko kunofira uko hazviti tindise munhu kuti kunge akunofa handimaona sisi kutoti ngaachirarama toita kukanda munhu kurufu hazviti saka ndodii what's the next step reta sei ndodii hospice chaina kufanana nekumashamba zhou yacho yamamuchitaura here imi guys zvinhu zvacho hazvina kufanana here mashamba zhou nehospice kuzimu nyasha kunonetsa because handizivi tinowana here transport inovatakura plus tafona kuzimu budhi vacho vati ngavauye vaine munhu vaine mwana wavo vasauye vega saka vanodii vanosvika vachinofa kuzimuko vakaenda vari vega kudai vanonofanira kudzotsira kazvu vanozviitira vakashemna nobvisa vanodii vanofa guys budhi vacho vaita clear one the brother was very clear kuti handida kuramba kuti ngavauye but ngavasauya vega ngavauye nemwana wavo ofuchi mwana wavo achinja line refona hachadi saka todii takudzwa zvekuhospital izvo it's out of our control vakabva kuhospital vakadischarge kuhospital saka it's out of our control we can't go kuhospital kunoti dzoserai munhu muchipatara munomu kurumidza kuadmita munhu we can't she has been there she was discharged anditika saka vakatoti ngachienda kumba anoitwa home based care saka how can we go back to chipatara kuti vamuadmite iye vakamudzosa kumba saka it's out of control izvozvo it's out of our hands saka guys right ndakudzima phone mangwana chamukira nda hospice kwachona ndononzwa kuti ndikudi ndicheta andi munenge muripo here musaita noise chat munenge makanyara because phone chat akaviga musaita noise chat kasva ku hospice uko tononzwa kuti vari kuti chi handika then imi munenge muripo anditika then tichinzwawo then to discuss tona kuti tovabatsira papi andimaona tona tovabatsira papi saka guys moswera morara bo anditika please guys mundinamatirewo guys please pray for me ndokumbira wangu minamato guys I don't need anything else ndokumbira wangu minamato chaichaiyo because zvimwe zvandosangana nazvo zvakaoma zvinorema zvinhu zvokuti zvinogona kutogara pauri kwenguva yakati rebei wangozvitakura uchingofunga nezvazvo even dzimwe nyaya dzandinoudzwa kana kuseriguza ndotakura dzimwe dzachina dzinenge dzichitongoda Mwari kumberi iwe kumasure ndokumbirawo vanhu vaMwari handina hangu chandinoda kuti mundibatsire nacho ndongoda kuti mundibatsire nemunamato just my prayers chete. Miss Jones, Google Rustenburg. Go Google anywhere in Rustenburg she can go. Anywhere in Rustenburg she can go. My prayers chete. So that ndrambe ndakasimba nokuti dzimwe nguva I feel like giving up guys. Pane panombozwa dzimwe nyaya dzokuti unofila kuti Mwari apa ndaita mutete mandiremedzerei apa kuremedzwa anomaona but hauna unozvirambira hauna kwaunozvirashira ndoda kutenda hangu namai vaya vanonzi andiselina veduwe vanombotora mutoro imwe kwandiri kuitora chakuti smelly this is too much for munhu one chega ndikubatsirei ndakadai saka munditenderewo andiselina vaya veduwe ndatotikumbira imi madiaries family munditenderewo kuna andiselina please vanombonditura mutoro zvokuti mufunge kuti pambani pandovafondera kuti anti nyaya yandinayo dziri nyaya dzandinadzo dzakamira dzakadai ivo sai munhu mukuru asi vanotombovhunduka munhu mukuru ivo chasanotombovhunduka kuti handi vozoti yora tingatibatsiranei dzimwe ngotiita maconference call dzimwe nguva voti ndipe iyi ndizave kubatsira kufamba naye saka vedu weni mundibatenderewo andiselina vaya vedu we amai vaya vanombotorawo mamwe mabhedhens anondiremera kwandiri vachiitawo avo andimaona so yeah andiselina I think vane calling iyoyi futi iri strong iyoyi calling iyoyi vanayo because dzimwe nyaya dzandombovapa nditi anti inini one not in a good space right now iyi nyaya iyi yakatokura isitomboda munhu asiri mu right state of mind votora vofamba nayo saka mondichenjerawo andiselina ivo vaya vedu we because yeah zvakaoma then certain people macounselors aripo vana sisi wini
vana sisi wini mochi varipowo macounselors akatoti wandei macounselors ari panapa vanongotora dzimwe nyaya vanongoti tipei dzimwe nyaya tipei vanoda kubatsirwa tibatsire then ndokanda vanhu kweke vachibatsirwa necounseling masesheni kusvika apera dzimwe nguva 2 months cheko chekwane vanhu 3 achiita maschedule asisi nyore guys apa vanenge vachienda kumabasa animaona asi they still have time yekuti uyawo kuzoona vanhu padiaries vemahara animaona so guys bati rangu rakuti extremely low. So guys, thank you very much guys. Tobatsana zvakare mangwana kana paine vanoshanda kudepartment reHIV and AIDS vanoda kudzidzisa vanhu please nezvekukosha kwemishonga nekumwa mapirisi ako in time andika please ndokumbirawo mundibate musanyare calling Dzedu test. Let's work together as Zimbabweans. Please come to me and then we'll give you a platform totodawo kudzidza tiye tidzidzewo auzika kuti ramangwana rofumari papi uri mumba usina kutsvaga chongouya mai mwana andi tinawo varume zvanoita kunze uri kunasa zviona kamba tinashita yanenge achitoita kunze uko animaona uzongoona wakuenda chipatara ndechinzwa amai mune AIDS wobva washati zvakafamba sei animaona saka sometimes it's very important to have this knowledge kuti ungogara wakagadzirira animaona. So guys, thank you very much, bless you, I love you so much, bye bye.